kuguma kwakuswedera. Haleluya. Ivhangeri rangasingadi nyika yakasingamukwanisa kuti itongwe kana iri vhangeri rangasati rasvika. Saka richinge rasvika kudai kureva tichigadzirira varume kuguma kwakuswedera. Haleluya. Sandandikutenga nekuti dai washuva chingwa ndichoti vhangeri ngaripfuurire mberi. Zvakaita vhangeri rimwe chete. Kana rakapadzwa kusirandi kana rakapadzwa kupi. Ezvinokuti vhangeri raKristu unotonzwa kuti vhangeri iri nderaKristu Jesu. Nevanhu ndotinosiyana. Haleluya. Saka tenda nekukura pakushumira kwedu ndisati vhangeri nderezvokwadi. Saka ndachitenda ndikadai basa ngaripfuurire mberi Kristu achikudza. Saka ndinotsambo yandakumbisa pana vaenda mugolo kuverengewa. Mweona achine zvakanaka. Haleluya. Tabereka yavakumbira kuna Exodus 6 pa 2 ndetembera pa 2. Ari akataura abona Moses akati kwaari, ndini Jehovha ndakazviratidza kuna Abrahama nokuna Isaka. Haleluya. Saka tamba imwe chete vakolosi yakuva chiyoyo neyoiba imwe chete. Haleluya. Saka pane ndakutaura panapa Abrahama akambourayiwa naIshe kunzi ndine nyika ndichakupa iwe, nyika iyoyo uchava rudzi rukuru, uchava nevana vazhinji. Saka Abrahama apiwa nyika yeKenani, vakarayirwa naMwari. Kenani ichava nyika yavo yangasati ane Mwari. Abrahama akaratidzwa nyeredzi dzemudenga akazitarirawo nenyeredzi ndomawandaete vanhu vava Abrahama kuti sezvozvo baba vake vafa vatera vasunga kaenda kunonyika yakanzi Kenani akaenda pakazoita vana. Saka zvinonzi Kenani iyo ndo nyika yanga yakapikirwa, zvinonzi nyika yako ichipikirwa. But Abrahama afa asiya vazukuru vana Jakobho, zvinonzi nyika yeKenani yakabva yazoita nzara. Yaita nzara kudaro vanhu vakazobva munyika ichipikirwa vakatanga kuenda kuIjipita nekuda kwenzara nokuti Josefa akatotungamirawo kare kuIjipita ikoko, aichengetwe zvikafu, aichengetwe zvekudya. Haleluya. Haleluya. Saka zvozva zvinoita hama tine nyika yatendapiwa kana inenge ine uvepo hwaMwari, but nekuda kwenhau dzekudya kana zvekumuka nezvinhu zvatinoda tinogona tizobva pauvepo hwaMwari tichienda kune zvinhu kana tichizoenda muuranda. Faro haana kubvira kunge akanaka. Faro haasiyi akaenda kuna Jakobho, asi Jakobho ndiye akaenda kuIjipita nekuti iye pakuenda kwake vaitoenda vachimacha vachitoti takuenda kunogarika ini nevana vangu vezvizvo zvavo takuenda kumafuro manyoro, vasingazivi kuti dzadziri mviro dzekutanga kwenhamo. Haleluya. Haleluya. Tasiyirwa vhangeri raJesu rakanaka saizvozvi. Unokupa vakomana nevhangeri rekuIjipita vanosimuka vachiparidza vachiti uno hakuna nzara, uno kuIjipita hakuna nzara. Unosimuka vakomana nevhangeri raFarao. Vanhu vanobva vabva pane uvepo hwaMwari pashoko raJesu Kristu vobva vanopinda munyika kana kuti muuranda kana kuti munhapwa nekuda kwezvekudya. Vhangeri rakapiwa kare naKristu rakanaka, tikazi titevere tigaramo. Zvaifanira kuita ana Jakobho vaifanira kumirira vari munyika yavakapikirwa kuti nzara chero yauya zvodi, but nyika yedu yakapikirwa zvakapikirwa sekuti ndo nyika yedu. Vaifanira kuti vamirire vagare varimo munyika, but nenyaya yekuti vanhu vanoda zvekudya, vanhu vanoda zvinhu nekuda kwenzara vaenda kubva pane uvepo hwaMwari, vanhu vanofuratidza nzeve dzavo nokuda kwezvekudya. Saka ndo mazuva atiri ano pasimuka vakomana vevhangeri vaFarao vanoti uyai kuno vanhu vabva pakutenda kwaivhangeri raJesu Kristu. Vanhu vakuenda kune dzimwe dzidziso dzakatsauka, kana vari ikoko vanonzi vakazvienda ikoko vakaita sevakomana. Ndakasiya pa 3. Ndakazviratidza kuna Abrahama nokuna Isaka nokuna Jakobho ndiri Mwari wamasimba ose, asi takanga tisingazikanwi navo nezita rangu rinonzi Jehovha. Saka vanhu vaenda muIjipita naJakobho vakazonge vawanda vaikoko, vawanda vanhu vakatanga kuvabata nhamo kana kuti uranda, apo vashandisa achivabatisa murimo achivatakudza mabasa vakaisa zvidhina nemate, achivapisa zvidhina neuswa, vakubatwa uranda vachingoshandira munhu. Saka pane kuchema kwerudzi rwaMwari nokuti Jakobho ndo rudzi rwangazi Israeri rangaitarwa nemushumiri pano kunzi rudzi irori rwaidiwa naMwari. Saka Mwari aona kutambudzika kwekubatwa nhamo kwavaibva naFarao. Mwari anotaura naMozisi kuti chiende unotora vanhu vangu mumaoko aFarao ende unotini Mwari waIsraeri akutuma kuti
kunzi rudzi ndinorinda asi rakubatwa zvabatwa zvinorema kana rakutambudzwa rakubatwa nhamo ndopamozi Jehovha akutuma Mozisi kutenda unokuditsira vanhu vavo nguva dzose kudzokera kwamamuna kunyika yekukenani apamusokutanga vatsuru vavo madzekuru ana Jakobho vanga vatomborimo but vakabva ikoko nekuda kwenhau dzedumbu kana nezvekudya vakanopinda muIjipita saka apa vakudaizokera kunyika yavo ikoko ichitsividzwa kuti nyika yavo vakapikirwa ndopamutaurwa nekushukurudzi vacho vakazobuda kubva muIjipita iko vazhinji vacho havana kuzosvika vanhu havana kuzopinda muKenani vakafira murodhi vakabarirwa murenje ndovakazokwanisa kufamba kuti vazopinda muKenani vazokudzira nekupatsanira kati kuone kwaMozisi asizofasingapinde muKenani kuratidza kuvigwa kwanga kuchiitwa murayiro kunzi hapana anofanira kuzoona murayiro kuKenani akupinde murayiro kana kutenda ndikapupura kati shuwa vhange ndinozvokwadi nokuti zvinotodzi kana iye Mozisi wacho haana kuonekwa guva rake kuti guva rake rakaiswa papo guva rake rakadii kunoti kwakuri kuvigwa kwevhangeri kana kwechitendero chaIsraeri kana chitendero cheOld Testament kuti kusawana chapfuurira nacho muNew Testament. Haleluya. Kushayika kweguva raMozisi kureva kuti kuvigwa kwemurayiro, kuvigwa kwesabata, kuvigwa kwechegumi, kuvigwa kwematumba, kuvigwa kwevhangeri rese rinoti murayiro rekudzingiswa rekuchengeta sabata ndokuvigwa kwaMozisi. Haugoni kuti upinde muNew Testament muKenani uyo une murayiro waunawo une sabata nekuti nemwe nguva Jesu anobva asvika pane mwe muonde wanga wakasvibira zvizhinji asvika pamuonde anoti akasvikapo kuti asasvika anoona onde rimwe anoti asvikapo akasvika akangoona muonde wakasvibira badzi but musina kana onde rimwe chete ndokusvikirwa kwatinoita isusu naJesu Kristu achiuya akasvikira vanhu vachikwira vachichinjana mutemberi vachiverengerana murayiro vakapfeka magauni vachikudzwa mumharadzano asi pakati pavo pasina kana mumwe chete akakarurama moto zvavo vakasvibira asi vakasina kana onde rimwe chete saka panonzi pakazobatwa mukadzi achifeva Kristu akati ndokuzivai mese muri magororo kana pasina anenge akatadza ngaatange kutora dombo achitanga mukadzi panonzi pakashayika mumwe chete vakatanga kudzosera matombo achikanda pasi vakadzokera mumwe nemumwe kuti vatichitamato chaIsraeri kakurayira vaibata akashaya kana mumwe chete akaruramisa saka kuuya kwaJesu Kristu achitunga muonde uchiomba vadzidzi vakashamisika uchioma kunoti kuomeswa kwevhangeri remurayiro saka isi murayiro hatimo mune zvinhu zvese zvinonzi zvimurayiro zveOld Testament hatimo isitatimatoro vataurwa nehama yagara pasi takange takafa pakadari kuenda Korosi 2:13 isu takange takafa pakadari kwapedu asi vakauya madziva kubvakudaikisana nesu akarovera ndopanonzi pakaroverwa ipapo pakuvenga nekuti akabvisa akata kuti tisina mujudha kana mugiriki pakuti Johani 1:12 vose vakamugamuchira akavapa simba pa13 avo vasina kuberekwa nenyama vakaberekwa neshoko saka savana vamwari vakaberekwa neshoko saka kuuya kwaMozisi kuuya kwaJesu Kristu achiuya kwatiri isusu tanga takatapwa naSatani kana tanga takatapwa nedzidziso dzemadzibaba takatamba mudzimu ramashava tichitamba jiti ngoma tichipira vana vedu vasikana kuti mwana wengozi tichiita zvese zvakaita saka Jesu achiuya akunotisunungura ndimu Mozisi achitumwa unobvisa vaIsraeri muIjipita ndiKristu anouya achibvisa mutsika muKristu vhangeri remurayiro vhangeri ataitenda kuti tigone kupinda muKenani is a New Testament but hakuzopindwa nemunhu ane murayiro nekuti ukaona uine murayiro une chegumi kuroti hausi kuzopinda kutenda utafira murenje kuti pasati pako kuti kana uchichengeta zuva resabata hausi kuzopinda muNew Testament. Haleluya. Kana uchitamba matumba hausi kupinda kana uchita Paseka hausi kupinda muNew Testament munze. Haleluya. Haleluya. Tuda kubvisa chegumi ngatiambe Paseka matumba kunoti vanhu vavo vakuri futi mabhodzi aMozisi aita mawana handina kuKenani kunoti vanhu vavada kuedza kutakura chitunha chaMozisi kuda kunopinda nechomuKenani but kuvigwa kwachikaita kunoti hapana munhu anozopinda muNew Testament akutamba matumba Paseka chegumi sabata kudzingiswa nezvinhu zvese zvemurayiro kutenga hembe dzine makarazi kugara kumeso mumwe zvese izvozvo ndezvemurayiro haupindi muNew Testament
Testament kana une marisiti echeguru udzari paside pako. Haleluya. Makaverenga tsamba iyo izasvati munozonzonzi Mozisi akunda nevana vaIsraeri muIjipita. Ivo vakristo vanhu vakazotanga kunetsa Mozisi. Vakutanga kuchema, vakukombeya upenyu hwavakurarama murenje neupenyu hwavamboita. Vakuchema kuti Mozisi vatibuditsirei muIjipita mataidya nyama, hanyanisi, magaka neonyeni, taidya zvinhu zvakawanda. Ngati muno murenje wakungotiti mana chete vanhu Mozisi akatosvika pakukumbukira Mwari kuti Mwari munoti vanhu ava ndevangu here vamunoti patifamba navo mugwere. Ndomazuva anaatipa tikaro vanhu vari kuti ivhangeri richiparidzwa everyday shoko. Vanhu vanotanga kugunun'una kana kuti kunobohwa zvekungoti shoko chete. Dai vamboitawo zvimwe zvemunana, zvimwe zvekungu kana kwakutaurwa nyaya dzemagaka kana zvinhu zvekudya. Vanhu nauri kuti vanhu vafanira kuti vadye mana yamirira mufananidzo weshoko raJesu Kristu. Vanhu vanosvika pakusvinwa kana pakohwa mwoyo neshoko kuparidza kuti titendere kwapa nevashumiri. Kune vanhu vatosvida mwoyo kana kuti vatopera chino nokuteerera ivhangeri. Vakuda kuvaibazirisivi nemani risivi nokare ndongwa nehanyanisi nemagaka nematomatisi zvekuIjipita zvavanenge vachida. Haleluya. Haleluya. Saka pari kuda vanhu vanenge vachinzwisisa kuti tiri mugwendo naMozisi tinofanira kuti tidye zvatapiwa naMwari. Mana yatichararama nayo kusvika tasvika kunyika yeKenani. Haleluya. Haleluya. Saka ndobvangeri rechekutaurwa pana vanoshumira paKorosisi 2:13 takanga takafa pakudarika kwedu. Taishandira Mozisi zvazvino Mozisi kana Farao aako mazuva ano zvazvitende kana kuti dzaachechi. Farao aako mazuva ano aachechi. Nokuti chechi yemazuva ano vakomana vanomira mubva mudaidza muri kuKenani mobva mavokena kuti uyai kuno muchechi kuti makakwezva kuti zvinoita basa aripo haina kugara mehanda vakagaraidei ari simba ukakwezva kuita mari unohwa mujaga mota. Vanhu vanobva vakwezva neruchiyo unobvaisirwa chibhodhi chinenge chine mota kana dzimba zvinodhura nekuda kuti une nzara yakuda kudhiraivha mota kana nzara yako yekuda zvaunenge uchida kubva wakwezva neruchiyo kusvika wanopinda muIjipita. Haleluya. Wapindemo unenge wakuchema asi wakuzoona nokubudirira kana wapinda tenzi vakomana vayo. Dzivo vakomana vayo kufara nonzi ndiyanga akuvakirwa maguta nevaHebheru. Haleluya. Wamunozoona nokubudirira kuchechi kwamukaenda kwamunotorerwa mari kudirisivi nevanhu muchishanda mugwanga musoro kushanda kubasa maerero nziri kudiwa kuchechi. Kunoti mune muri kuvhangerira ana Farao namunotivakira Farao zvozaprofeti Farao unokuziva ifamba nemapandapanda kunzi watenga private jet waiwana kuti anenge ane vaHebheru vake vanenge vachitachisa Haleluya. Saka vashumiri vachiparidza kuti Mozisi anotumwa kunzi enda unotora vana vangu vari kutambudzika kunzi vandingada rudzi rwaIsraeri kuti riende munyika yeKenani. Saka nematumirwa kutumwa kuti akubudisei munyika yeFaro mudzidzise mubvangeri dzanga vakatsaura kuti unoswera 6 to 6 amai vakuru vachigezeswa mapleti pamba pemurungu vachitsvainiswa vachita sei musana uchirwadza ozotopedza kunofundidzwa vaimirira mayoibhazibe kunoti ndiFarao anenge asina tsitsi anenge achipa vanhu mugwagwa kuti vashandisire. Haleluya. Saka ivhangeri ndokuonekamweya yenu nekuti mutevere chete kurayira kwaMozisi mufambi. Haleluya. Mozisi anga akatora kufamba nemumugwagwa mukenda akatorayira kuti kana wasvika vane nyota uchavapa nyota, kana wasvika panoda mana uchavapa mana. Vhangeri ratakutenda ndoraMozisi kana pakudiwa profesi panodiwa profesi kana pachidiwa kuparidza panoparidza. Saka ivhangeri rikuparidzwa ndoMozisi akarayira kuti afambe nesu tichipinda muKenani. But vanhu vacho vamazano vacho vatotumirwa kunzi vabudiswa muuranda ndovakutanga kuita fight naMozisi. Vanhu vakubudiswa kudzwa kuti cheguma hakuna ndovakutanga kuita fight nevafundisi vacho. Munoti chegumi seizvi takakura tichizviita izvi takakura chitamba mutambo uyu wematumbo takakura tichiita isabata izvi. Haleluya. Vakutanga kukomba
Testament kana wasvika muNew Testament ndomautaparidzirwa shoko rinotambira nezvinotakanamakushoko rakatiparidza nehamedzi kuti zishuwa ndo uchi hwachine mugaka ufudza kuti tatozoona uchi uchierera kana zvekudakuda touchi watongatiparidzwa nevadikani haleluya hatinodyirwa kuNew Testament ivhangeri riri kuparidzwa inehama pano harisi kuwanika kunze kune drought hakuna chingwa ende muZimbabwe topakuona zveshuwa hatiri kuijipita kuno haleluya Cape Town iri kuziva ivhangeri kupfuura vanhu vari kumusha zvokuti ndikutonyatsokunzwisisa kuti dai mwana atendere tatozoenda chechimwe chete tese tichitoparidza ivhangeri tiri uko tiri pamwe chete pasina vati vekuijipita vanofanira kuva musanuvati vakasana uyu vanofanira kuva vapinde mukenda vati kuzoona vamwe kuti vafire murenje kunoti vanhu vacharambira patsika dzavo vanenge vachiita vakuna chidai vanoramba kuteera kutaruka Mozisi vanoramba vachida kurwa nevhangeri rekuchinjiko vanoramba vachida kurwa nevhangeri reropa raJesu Kristu vanhu vava havasi kuzopinda muusingapera havasi kuzopinda mukenda vachafira murenje haleluya vanhu vachizarudza vanhu kufaridza iwewo hauna sutu iwewo hauna kuchata hauna gemenzi hauna zvakati vhangeri remurairo iroro vanhu vava vekuti vachafira murenje amen tinovafundisa kuparidza haparidze nokurakadza hana sutu mumwe haparidze kunosina uchata mumwe haparidze kunosina gemenzi hamusipinda murenje wakoma hamusipinda mukenda vakoma mupenda murenje vagona kunzwisa kuti ashuwa tati maoko asatani tati maoko afarao vataivaivakuimba kwevanhu vanenge vachinzwisa kuti takanga tichimbotengeswa dzimwe dziso dzakaishata dzimwe dziso dzakatsauka tichidirwa mari vafundiswe nhema kudiwa kuti vada kuchinja wivi yavo tichidirwa mari taishandira farao saka izvakuimba kwevanenge vachiita pagwemba navafundisi vavo Saka vana vemuhodha vakataedza kuitesame kunyungunya kenani
vanosiva vakatarisa mazuva avo kuijipita genga irona hasi kuzosvika rinofira kudeni. Saka tida vanhu vanofira kuijipita vakatarisa kukenani vachinzwisisa kuti kukenani kuijipita hakuna chiripo ndezvedungu chete but nenyika ineyi yatikapiwa kupikira. Haleluya. Kristu akanonoka kuuya sakatipa shoko rake akatipa mweya mutsvene ndo uchi nemukaka watinofanira kuti timirire tiri yakapikirwa tiri muNew Testament takamirira tisazokwezva kubva paumhepo hwamwari tichienda kune dzimwe dzidziso kana kune dzimwe vhangeri dzakasauka sezvo pakururama kwamwari. Haleluya. Haleluya. Kuti vanhu vakomana vevhangeri iroro rafarao ndovakura kana ndovasimba nekuti unoda zvinhu nekuchiva vako zvakuchada kwerino akatozvisendera tagisi yake ndofana kuroora munhu ndofana kuroorwa nemurungu ndofana kusenga moto wakatozvigadzira makoto avo wakatozvigadzira kare makoto amarika wakatozvigadzira kare saka ara mapiro vakuda kuti vanhu vanomhura nyasha dzamwari vakumari matirasire vanhu ndowazvisendera pesi netageti yako. Haleluya. Chaverenga yatakabasa Kolos 2 masiksi dzoroshoko uripo unovanyevera kuti varege kutsauswa. Varikutozikamwa kuti kutsauka kuchauya. Saka vanhu vakutesi vanonyeveruchidzwa vanhu vanonyeverunzi. Pane nguva inonzi kutambudzika ichauya. Vanhu vakaziva chizvida vachi vasina kuchegwa vanonyengera vakarasa simba vakavasisa vakabva pakutenda vangosara nemufananidzo chete wekunamata asi vakarasa simba vakuparidza kutsa matumbu avo vabva pakutenda. Saka ndopakudaiko vanhu panekwa kutsauka kuchazouya kana tisatenderi vanhu kuti vazoparidza dzimwe dzidziso dzakatsauka dzeruchiva dzekuzobva paumhepo hwamwari muchienda kuijipita pamunozonobatwa futi uranda masvika ikoko. Naizvozvo sezvamakagamuchira Kristu Jesu kana imi makagamuchira Kristu Jesu tachioona izvizvi fambai maari munofanira kuti mufambe muna Kristu. Kufamba muna Kristu, munhu anofamba muna Kristu anoonekwa nemaitirwo aka kunomira pamhatso anoti inini ndiri naKristu kana ndinonamata. Unoonekwa nemabasa mukuita kwako kana wakagara pachino une rasa rakademera rakavhara maziso kana munhu akasiya kuone musiki wakagara pasiti pasaidi newo munhu yada kuda asati abuda kuomboti zvotikana tete masiya foni yenyu une rasa rakavhara kumeso munhu iye anenge achinamata kuti akuona rasa rakavhara maziso vanhu chekuona kuti munhu anonamata sei andidzosera foni yangu. Haleluya. Haleluya. Saka kufamba muna Kristu kuonekwa nemabasa nesimba nekunhu zvakanaka munoswera makapfeka dhuku musoti kuti vanhu vakungonamata apa vakapfeka dzimwe dzavanovanamata avafamba shoti chena vane vanamata but munoonekwa nemabasa nekuita kwekuti munhu anoita uyu munhu anonamata chero musina zvamaita zvekunamata maisirei anopafanenge achiparidza ndosunganai pa7 mune midzi yenu munofanenge mutori kana pachinzi midzi munofanira kuti munge makasimba nekuti makashaiwa midzi ndopamunozungurudzwa kuti pamunozwa kuti pamwe profita dzabva kuZimbabwe nhasi vanhu vese vanotanga kumhanya kunoda sande yachoyo kuchechi kunenge kusina vanhu vazokune muprofita munyowani abva kuZimbabwe kuti vanhu vanenge vasina midzi ngatiwa. Haleluya. Vakanzi vanhu vasina midzi vanotengeswa zvakawanda wanda pakutenga minamata wakatozokavule kunoti mari yadenda tomatanisa ndakakwanisa kubhatira manosivisi yapera kunamata kuti vanhu vanenge vasina midzi muna Kristu. Hange vanobva kuZimbabwe pamusoro pebhazi maZimbabwe kwendenge hangakwasi ini mari kwaCape Town apa pane vanhu vangotonovana. Haleluya. Sanisa angaiva kuZimbabwe saka tinoda vanhu vanenge vaine midzi nokuti kana uza kuprofita kufamba pamusoro pemoto vanofanira kuzivisa tozvisiye anasaivaipinga moto mukumashara pachiridzwa ngoma ukaona muprofita chinzi ari kuita zvinhu zvinoshamisa obva vatoti hazvirevi kuti kana ukasira moto vaanga zvinogara pamusoro pepfumo ngoma dziridzwa. Saka kuita kwezvinindana kana zvinoshamisa izvozvo hatifaniri kuti titi uyu munhu akabva kuna Mwari. Vanhu vazvinoizwa nevanhu vaimiri vasingazungudzwe nedzidziso dzakatsauka. Haleluya. Vanhu vari kubviswa munhu akaruma pakuburiswa kadzvinyiso kachitofamba nokuona kachienda vanhu kuti
chini chantori chake muhiye chakuisa saka tine vanhu vari paiyemi vakaungaona akazunguzwe haleluya ende vanhu vakaisa muruoko muhomwe musina mari makapinda mari izvozvo hatifaniri kuti kuti uyu munhu ndewamari kuti anasemuaaaaaacha haleluya saka hatite kuti munhu ndewamari kuti ate muinana kana saka vanhu vari kubva pakutenda vachitoenda ikoko nezvinhu zvinenge zvifanifani izvo vanenge vasina midzi osungana panobaisira makasimbiswa pakutenda vakaita sei sezvamakadzidziswa muchinyanya kuonga sezvamakadzidziswa chenjerai kuti murege kutapwa nomunhu nouchenjeri muruduye uchiziro zvirege kutapwa neuchenjeri kuti makauya kuno chete zvinoita ona kuno nodhiraivha anobva waineka suti kanopenya katiripisi nekabhuti kanopenya zvinoita murege kutapwa nevanhu vanenge vakadaro rabirai muine midzi paivhangeri ramukadzidziswa haleluya saka zvavanoita vakomana vaenda kumbochiti vakomana vanonyeka vakambona kana vachikokera kana kaona pamafacebook kana pamabhana vanoisa avanyore kuti uyai kucheche kuti kune vhangeri achakufanidzai unoona vanoisa zvimotikari imba vanodakidza kukwezva vanhu kuita kuti kana vasvika kuvahebheri vozobatwa uranga haleluya kuti pamune muchienda kuita machi kuenda kuichipita ndomviro dzekutanga kwenhamo pawainamata wanokwanisa kutobhadhara redi yako vati munhu vakaenda nemaribhao ndodzoka nechenji vati vakaenda machechi emazano ndodzoka usina kana senti machechi atoipa kudanga mabhao pambadzinoakora ndosvika pakoma okunyengere kusina maturo tine vanhu vatanga vachinyengera kusina maturo muri sirias achitevera tsika dzavanhu nedzo zvokuvamba tsika dzacho dziri dzevanhu dziri dzakristu tsika dzevanhu kune mutudzwa tinofanira kunamata takatarisa uyu tinofanira kunamata takaita izvi dziri tsika dzevanhu vachitaura zvimwe zvinhu zvokuvamba panyika zvisina kana maturo zvisina kana musoro wezvitaurwa netsamba panapa asingateveri kristu mazvinzo kunzi vanhu vavone vatevera tsika dzemadzibaba vasingatevere kristu kune tsika dzinoitwa machechi munodamani kristu wacho kana mumupfekeri kuti akumani huri kuti unoziva gemenzi rangarinopfekwa usuti inopfekwa bati iri tichiri gemenzi rakristu iri nyenyenyedzi rimwechiresi rimwechitambo unoita teimitazi haleluya gemenzi rako zvakanaka kugara kwomwari kunogara maari sara kumwari nogara kristu maari nemuwo makazadzwa imiwo makazadzwa muna kristu iye musoro wabati vose namasimba iye makadzingiswawo maari that kudzingiswa kwatakuitwa sivanotenda munew testament old testament vaidzingiswa 8 days ago vaisvakatemberi vanamukomananodzingiswa saka saizvozvo zvimani taakudzingiswa pamweya kudzingiswa kwatakuitwa mumweya ndokwekutsurwa nekudzidziswa nekutsurwa tsika dzatinoita kana dzatamboita kumashure kudzingiswa kunorwadza kunza kutisina mupurisita iwo uri mupurisita wakagara kumweri kutisina mupurisita usiya upurisita unokurwadza ndokudzingisa kwatakuita kunew testament akuchisina vanezvi unenge wakagara ugone kugara kundani 10 years ndiri murevi madzimurevha uvanhu vatetichii usiya urevi nokune kwakurwadza saka ndokudzingisa kwataura nemabharo kudzingisa vanhu muna kristu neivhangeri iye wamakadzingiswawo maari nokudzingiswa kusingaitwi namavoko kudzingisa kwati hakusunga nemaoko asi ndekweivhangeri namweya muchena anogara matiri kutsura nekulaita kuti ziye dzimwe tsika dzevanhu vava kana dzimwe tsika dzataikura tichitenda mazivisa iye mweya muchena ndiye anotiraidza nekutidzidzisa tobva
zvimwe zvinhu zvatairarama kana zvakatimboi before tisati tatenda muna Kristu. muviri wenyama uchibviswa uchibviswa kuri kwa Kristu. Saka pane kumwe kurarama kwemunhu wenyama kwaanoita nokuti kana tatenda muna Kristu tichada tichimborarama tichiri mumweya kudai maitire atenge tachiita anenge ari mumweya katinenge tichirarama hedu tiri mumweya but tichiri kufamba munyama. Saka kunzi isu hatifaniri kuzofamba kwenyama nokuda kwenyama kufamba kwenyama kunounza upenyu zvinoda nyama zvinoendesa kurufu. Saka tinofanira kuti tifambe tiri mumweya. Kufamba kuri mumweya kufamba una Jesu Kristu noti muishoko nabarati amuzivi here kuti muviri yedu itemberi inogara mweya mutsvene zvona kuti mweya mutsvene akugara matiri. Zvoti chero takavakwa chivakwa chinechi dzisi takuda kuti Mwari tokunamatira kuti Mwari haagari kuti anogara mumwe nemumwewo ari pano. Haleluya. Saka iyo chenjera kuti unogona kumana tokunamatira pakadaro pakadaro kagara pamachira but Mwari atoshaya kuti ndingapinde papi ini ndinganamatire papi. Mwari akushaya pokunamatira iwo chipawanhu. Saka pokuda vanhu zvamukurama kuti mweya mutsvene agare mamuri imini. Kana mweya mutsvene agare hauchakusungwa pamirayiro yataurwa nehama kuti mirayiro yakanyorerwa vanhu vese yakavaparadza havana kana munotiraakoere muoza wavakusvibira. Saka kana imi vagara Kristu agara mamuri kana ukaenda kuUK wakasiya mukadzi ari kunhu haugone kuti uchiite ndiri kune mumwe munhu anoramba kana ukanhoka fonere mumwe munhu mukombi usati wabuda padhoo panze unototi agairi dzose vangovasiya foni yako sakuyokuyenguvawana Kristu anenge achirarama uri anokutsiura zvimwe zvezvo kana wakabata mai patobheri mandiri ndakurarama mumweya Kristu akugara mandiri. Saka isu kana taakutenda muna Kristu tinoonekwa namabasa nekufamba pakanaka